Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndinewo confession yangu iyo yandinayo. Murume wangu iye haatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita, saka ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here kuti murume wangu ndige ndichimuudza kuti ndo zvandakaita, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingonyarara zvangu. Mukoma Nhashe, zvakaitika ndezvekudai so: murume wangu pandakatanga kudanana naye ndakatofara chaizvo, ndikatoti ndazviwanirawo jaya rangu, even though inini ndainge ndisisiri mhandara. But patakadanana mukoma ndakambomunyepera, but mushure mekunge azorara neni ndokubva ndachizomunyepera zvekare kuti ndainge ndakabatwa chibharo nasekuru vangu. Ritori rimwe zinyaya rekuti kana akazowana wekubvunza like from my family side hamene kuti ndinganyarira pai. Sure, I lied, ndikamunyepera kuti vamwe sekuru vangu apa vachitori vapenyu akavavenga zvisingaiti sekuru. Apa sekuru ava, mufunge zvenyu mukoma, ndivo vakatondibhadharira mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzonyorawo O level, yet I lied to him kuti vakatondishandisira mukana iwoyo wekundibata chibharo, vakanditi kana uchida kunyora O level yako ndinototanga ndatorara newe. Mushure mekunge ndaramba sezvo ndainge ndiri kumba kwavo, vakabva vazobuda ndokubva vaenda vakabva vanonwa doro. Pavakazodzoka ndipo apo pavakabva vachizondibata chibharo, in which it is just a lie. So mukoma Nhashe, mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndakabatwa chibharo, ainge ava kundida akabva anditi I promise to marry you because it is not your fault. So mukoma Nhashe, munhu akabva azondiroora. Ndaroorwa kudaro mukoma, patakazoenda kumba kwavo ndakabva ndaona kuti kwainge kuine vamwe vana vaviri vainge variko. I did not know kuti vana ava vainge vari vemurume wangu, and the way that I got to know about it, this was after ndatukana nevamwe vatete. Apa ndainge ndisitomborina kana 1 week kubva zvandainge ndakatanga kugara pamba pavo. Saka vatete ava vava munhu uya wekuti vainge vaine hutsinye zvisingaiti. Saka one day ndakazovati vatete imi mune hutsinye, kasi ndo zvamakadzokera izvozvo muchibva kumurume here? Ndokubva tatanga kutukana. Takatukana mukoma Nhashe for a very long time. Ndipo apo pavakabva vachizondiudza kuti vana ivavo vandainge ndakanzi vainge vari vana vabankuru, vamwe vakashayika, vainge vari vana vemurume wangu. It hit me hard like a rock. Ndakarwadziwa zvisingaiti mukoma. Ndipo pandakabva ndachizotanga kuvavenga vana vaya because of the way that they got introduced into the life. So nguva iyo yekuti tinge tichizodzoka kuHarare yakati yakwana mukoma, ndakabva ndanzi naVamwene vangu vana ndaifanira kuti ndinge ndichienda navo. Apa zvainge zvisina kana manegotiations mukati, without people asking me kuti ndainge ndichida here kana kuti ndainge ndisingadi. Ndakatongonzi vana ava zviite kuti unge uchivasiya kuno, muri kutofanira kutoti munge muchienda mose ikoko. Mukoma, ndakarwadziwa ndokubva ndazongotora vana vaya nemurume tikabva tazouya kuHarare. Zvino takati tava kugara muHarare, vana ava ndipo pandakabva ndachizotanga kuvashungurudza, even though ndainge ndichivashungurudza mukoma, but ndinorangarira nerimwe zuva takati tichiona TV zvedu. Saka ini handifarire kuti kana munhu paya, kana ndichiona mamovie munhu anenge achitaura, ndakabva ndavaudza vana kuti ndainge ndisingadi kuti varambe vachitaura. Vakaramba vachingotaura mukoma Nhashe. So ndakabva ndavati vange vachitora mafuta kuitira kuti vange vachinwa. Mukoma, vana ava vakanwa mafuta munozvinzwa kusvika vana vaya vazotanga kurutsa. Vakanwa mafuta akawanda because mafuta awa zvandakaita ndezvekudai
ndakatora chimwe chibhodhoro che500 ml ndokubva ndachisvitsa muhafu ndikabva ndavati garai pasi. Inini ndainge ndakagara pasofa, ivo vainge vakagara pasi ndichivamanikidza. Uyo airamba kunwa mafuta ndaibva ndamugongodza. Vana ava mukoma vakanwa mafuta aya kusvika vatanga kurutsa, but ndoda kutenda Mwari kuti vana ava vakakwanisa kurutsa mafuta iwawo, nekuti zvimwe kuda dai kwanga kuri kunzi havana kumarutsa mafuta iwayo vangadai vakatofa or something bad could have happened to them. Vakazotoita mazuva vana ava vasingakwanisi kana kutodya, vainge vakafiniwa vakarohwa mwoyo nemafuta, vaingonwa mvura chete. Mukoma murume wangu lucky enough akabva achizoenda out nebasa because kune kwavainge vachifanira kuenda kuchinhoyi. Ndokubva vaenda kweya there were some auditing that they were supposed to do ikoko. Ndakafara chaizvo mukoma achindifonera achinditi ndinge ndichifanisa kurongedza kamonaki kake. I carefully prepared. Iye akangoti achingosvika pamba mukoma, even though ainge atoperekedzwa nadriver wekubasa kwavo, ndakabva ndatomukweva ndobva ndaenda naye kubedroom ndikati aikaka hamungaendezve musina kundipa zvinhu zvangu. Ndokubva afara paya, takaita bonde mukoma, then ndokubva anditi chindisiya ndava kuda kuenda, haana kana kumbogara akacheka vana. Ndakafara chaizvo. Vana ava mukoma ndakazosara ndichivamanikidzira kuti vange vachinwa mvura. Ndainge ndichivadzisira mvura ndobva ndaisa munyu wakawanda. Vakaita mazuva I think 2 kana 3 days vasingakwanisi kana kudya, ndichingovapa mvura iyoyo. Kana kuchikoro ndakatovabhana ndikabva ndati hamusi kuenda kuchikoro nekuti muri kurwara. Pandakazoona kuti vainge vava bho, ndipo pandakachizotanga kuvatendedza kuti vange vachienda kuchikoro nekuzotamba nevamwe vavo. Ndakabva ndavaudza kuti kana mukangoudza kana ani zvake this time around, make sure kuti muchanwa riri 5 liters remafuta. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Handizivi kuti murume ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza here kana kuti masecrets akadai so ndekuti unofanira kungopinda nawo muguva hazvitaurwe, because I did not tell anyone mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi kozva zvakangoma hazvo vedu. Why uchizosvika pakuabuse vana nenzira dzakadaro? Shuwa ungamanikidza vana kuti inwai mafuta zvakangoma hazvo vedu. Hanziwo ivo mukoma pavakangosvika hanzi ndakabva ndatongova bata ndokubva ndatoti handei kubedroom. Iwo uchiti mukadzi wangu anondirakidza rudo izvo ari kutokuvhara asi kuda kuti unge uchizoona kuti ndo zvasara achiita vana vako. Zvakangoma zvovedu. Anyway, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichiudza murume wangu kuti this is what I did and I'm really sorry. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Munguva iya yelockdown nemurume wangu takabva tazodzokera kumusha. Patakadzokera kumusha mukoma nashi, then ndakamboita nguva ndichirwara neflu. Saka panguva iyoyo waingoti kana ukatanga kurwara neflu vanhu vaibva vafungidzira kuti zvimwe kuda une corona. Panguva yacho iyoyo mwana wangu ainge aine 2 years. So vamwene vakabva vanditi mwana uyu hatidi kuti ange achizoita flu, ndivo vainge vava kungogara vainaye. Ndakazoti ndapora paya ndikati ndasuwa mwana wangu. I still remember mukoma nashi kuti musi wacho iwoyo pandakatora mwana, asi vamwene vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichitora mwana. So mwana akazoti abatwa nehope paya ndokubva ndazoenda ndikanomuradzika. Ndokubva ndadzokera zvangu kune imwe room uko kwandainge ndichitotandara zvangu ndiina vamwe amai guru naamaini tichiita nyaya. Ndakangonzwa voice mukoma rakangonditi enda unodongorera mwana, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndakabva ndangosimuka paya
handina kana kumboudza amai guru kana amai nini kuti ndainge ndichienda kupi. Hana yangu mukoma yainge ichirova. Ndichinzwa kuti pamafudzi pangu apa ndaita sekunge ndainge ndakagarwa nechimwe chinhu chaindipa rimwe simba risingaiti uye zvekare nezvivindi. Ndakati ndichinopinda muspare bedroom iyo yatinoshandisa ini nemurume wangu kana tiri kwavo, ndopa ndakabva ndazviona vamwene vangu mukoma. Vamwene vangu vainge vakamira pambedha vakatanyanga mwana wangu mukoma nashi, vainge vasina kana kupfeka kana chii. Ndakabva ndati naimi kumuri kuitei? Vakaridza mhere vakavhunduka mukoma nashi ndokubva vanditarisa. Pandakanotarisana navo mukoma, chinhu chinonzi muroyi chinotyisa. Tinongotaura zvedu kuti varoyi variko, but kana ukasangana naye muroyi usiku akanyatsokugarwa neshave rake chairo rinopota richimugara, haungambokwanisi kutarisana naye 2 times. Ipapo hamenowo kuti inini ndainge ndakagarwa nei. Takaramba takatarisana paya mukoma, ndopa vakatoburuka pambedha vakabva vauya vachida kundidzipa. Iniwo nesimba randainge ndiinaro ndakabva ndatanga kurwidzana navo. Takanetsana paipa yamukoma nashi kwe about 30 minutes. Ndipo apo pandakabva ndazovakurira vakabva vazotiza vakabuda muspare bedroom yami vachiita zvekumhanya vasina kana kupfeka. Chakazondinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndichinobuda muspare bedroom ndikatonzwa amai guru naamai nini vainge vachitoita nyaya nenoizi yose yatainge tichiita inini navamwene vangu. It was just too much zvekuti vana amai guru naamai nini vangadai vakatinzwa. Even murume wangu nanabankuru nanabamunini, they were supposed to come, but mukoma pandakabuda paya ndakatonzwa vanhu vatori busy vachiita nyaya. Ndakabva ndaenda muspare bedroom ya mandainge ndasiya amai guru naamai nini. Ndakabva ndavabvunza kuti konoizi yose iyo yanga ichiitika muspare bedroom yamandainge ndiri vainge vasina kuinzwa here? Vakati kwete, amai nini ava vatombouya vakatokuonai manga makatorara zvenyu. Ndikati hoo. Ndokubva ndabuda panze ndichida kunoudza murume wangu. Ndakati ndichinobuda panze mukoma, ndakasangana navamwene vangu vainge vakatsikitsira zvavo pasi vasingade kutarisana neni. Vakabva vati zvaitika zvitaurwe. Ndakava ignore paya ndokubva ndabuda panze ndokubva ndatanga kutaura nemurume wangu. Nanhasi uno mukoma, chinondinetsa ndechekuti pandakada kunomuudza ndakatonzwa kutoti pane munhu akamhanya. Munhu uyawe akabva auya ndokubva andidzipa. Ndakazoita usiku hwose mukoma ndainge ndabatwa nechimwe chikosoro chekuti ndaita sekunge munhu ainge ava kutoda futi kubatwa neflu zvekare. Mangwana acho makuseni vamwene vangu vakabva vanditi zvakaitika nezuro hazvifaniri kuti zvinge zvichizotaurika, wazvinzwa here? Otherwise unofa chete. Ndokubva ndatongonyarara paya mukoma nashi. Kusvika pari zvino vamwene vangu kutaura neni vanongotaura neni, but zvavanowanzokuita ndezvekuti pose patinoenda kumusha like this coming Christmas vakatotiudza kare kuti ivo vanenge vasiko vari kuda kuenda kumba kwevamwe vatete vanogara kukwekwe uko. That is what she does. She has been avoiding me. Kana tikaenda kumusha ivo vanobva vatoronga rwendo rwavo. Apo patinenge tava kuti tava kumboendawo kwedu ndipo pavanobva vazodzoka. So mukoma nashi ndiyo nyaya iyi yakaitika pakati pangu navamwene vangu. I don't know kuti amai nini naamai guru kuti vanoshandidzana here navamwene vangu. I don't know mukoma, but pari zvino chandinongoitawo ndechekuti ndinongonamatawo, but I know for a fact now kuti vamwene vangu vanoroya. Ndakavaona mukoma nashi, ndakavabata red handed vakatanyangira mwana wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, pakaipa. If it was you wosangana navamwene vako vakashama hapanzi vanga vakakwira pambedha vakaisa mwana pakati pemakumbo avo. Yo,
pakaipa. Ndegedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So vabereki vedu vakashaika. Vatova ne about 6 years kubva zvavakashaika. Nyaya iri kuitika ndeyekuti inini I've been fighting with our family because vari kuda kuti tinge tichitengesa imba yedu irimo muHarare mukoma. Ndikwanisa hangu kuti ndike ndichikuudzai kuti imba iyi iri kupi, but the reason as to why I've been fighting with my family it is because ndiri kuvaudza kuti tadii tambofamba, because baba naamai vainge vaine zvinhu zvavo. We knew kuti baba vainge vaine nyoka yavo yainge iri yecobra. Takangokurawo tichiona cobra iya, but vainge vachitotudza kuti kana mukaona nyoka yakadai vanangu musazoitema nematombo kana kuita sei. Nyoka iyi ndakazoiona apo pandainge ndava form 2 ichitorutsa mari. Ndokubva ndatanga kuchema because it was something that was so strange kuona nyoka ichirutsa mari. Baba vangu vakabuda mukoma vainge vakapfeka rimwe zigemenzi reblack uye zvekare vainge vakabata mbiya. Vakabva vaenda vakabva vanopfugama padhuze nenyoka iya vakabva vatanga kutora mari iya vachiisa mumbiya. Vakabva vatondidana vakabva vati uya unge uchipfugama apa. Ndokubva ndapfugama paya tikabva tatanga kutoombera tichitodeketerera kunyoka iya sekunge vainge utori mudzimu. So nekuda kwezvose izvi zvainge zvichiitwa nevabereki vangu mushure mekunge baba vazoshaika, amai vangu vakasara vachitambudzika zvisingaite. Vaingogara vachiti vari kuona zvipoko. Ndo zvakazotokonzeresa kuti ndinge ndichizototizira nekuda kwekuti ndainge ndava kutya. Mukoma ndakatizira inini at a very young age because I was so scared. Amai vaingotanga kungoti kukitchen uku kune chipoko. So you can just imagine kuti apa unenge uchiri mwana mudiki obva uzwa kunzi kune chipoko chatete kana kuti vari kuona chipoko cheumwe munhu wavaiti ainge akachekereswa nababa. Ndokubva ndati zviri nani kuti ndinge ndichitizira zvangu out of desperation. So right now our family they say kuti vari kuda kutengesa imba iyi, in which I'm telling them kuti tiri kufanira kuti tinge tichifamba kana kudaidza vanhu vekuchechi vouya kuzonamata, even mapostori ameno, even n'anga mukoma, because takatombozama kuisa maloja anokwana iwo kuita 3 vose mukoma havana kukwanisa kupedza 2 months. Vainge vachiti pane umwe murume uyo wavanopota vachiona akapfeka gemenzi reblack, in which ndaiti pose pandaida kuvaudza maloja aya kuti chipoko chababa vangu ndaibva ndanzi nemabrothers angu usataura. So this is what my family has been planning to do, in which I think kuti it is not fair because baya atoriko. Pane umwe mukadzi ariko ku-UK ari kuda kutenga imba iyi, but mukoma nyaya iripo ndeyekuti kana akagara atenga imba iyi she must be prepared to live with the ghost of our father. I think that she wants to relocate from UK achidzoka kuZim, but she won't find peace. I tell you this kuti kana akazama kugara pamba apa she will never find peace. So handizivi kuti ndoita sei, ndomuudza here kuti imba iyi ari kuda kutenga like mumba imomo mune chipoko kana kuti zvipoko including chababa vangu nevanhu avo vavaichekeresa pavainge vachiri vapenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, just imagine washanda kwemakore nemakore then you end up buying a house, imba yekuti munenge muchionekwa zvipoko. What will you do in that situation? Hey.